Tare Harare kusvika pano it's over 400 kilometers. Kuno kwatiri kuri kuLowveld, pedyo neTriangle. Triangle Limited ndofunga mese munokuziva kuChiredzi, kunorimwa shuga handiti. So kuno kwandiri kuchinzi KuUswaushava. Uswaushava isettlement iri along nzira yengundu Triangle Chiredzi handiti. Ndichida kukutendai muri eZimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Handitoti muri sei kwese kwamuri pasi rese maZimbabweans. Thank you very much nekusupporta your favorite channel and Facebook page Saint TV handiti. Zita rangu ndichinzi Uncle Saint. So kuno kwandiri ndauya nechikonzero chekuti pamba pamuri kuona panapa pane vana vasikana vaviri vanogara panapa, nekuda kwedambudziko ratichakurukura navo kuti vakawanawo dambudziko rakaita sei. Vana ava vatori nemakore akawanda vachigara vega panapa, so toda kuti tinge tiri tinonzwa kuti chii chakasakisa kuti vange vari vanogara vega. Vana ava umwe ave form 4 umwe ari grade 7, vari vana vasikana handiti. So uyai muzozvinzwira kuti chii chiri kuitika panapa. Garai ipapo munatsoteereresa. Kana tateerera towana kuti tingabatsira sei vana vari panapa. Asikana, makasimba here? Ipo makadewa. Tiri nani. Alright, saka zita rako unonzi? Ndonzi Lorraine Jakarasi. Alright. Uri form 1? Uri form 4. Alright. Unodzidza kupi? KuUswaushava Secondary School. KuUswaushava. Alright. Indawo muchigara muri mega panapa. Unogara nani? Nemunin'ina wangu anonzi Joyce. Ari form kana kuti? Ari grade 7. Grade 7. Alright. Chii chakakonzeresa kuti munge muri munogara mega uye mane nguva yakareba sei muchigara mega? Chakaitika ndechekuti baba vakaenda kuBulawayo vose namama. Vobva vandorambana ukoko, saka vose vakabva vangosiyana nesu vakati tigare toga cause vose vakaramurana vana. Tikatanga kugara kuno 2016 ndiri grade 3. Alright. So matanga kugara mega uri grade 3? Alright. Saka munobatsirwa nani panapa? Panapa tongopota tichienda kuMaricho tobatsirwa nevanogara panext door pedu. Madhesi totomborobva tichikoro tichienda kuMaricho. Alright. Saka kureva kuti iwewe munotoenda kuMaricho kuti murarame? Alright. Hakuna ana mama nadhedhe havambouyi here kuzokoneka? Havambovuya. Saka kudya mune muchidya here? Munoita sei? Chikafu tongotobatsirwa namai panext door kana kuenda kuMaricho. Nekuenda kuMaricho ndo mararamiro amunotoita kwemakore? Alright. Saka kuchikoro wati uri form 1? Form 4. Form 4. Saka paform 4 kubva kumashure watanga kuenda kuchikoro, waiva grade ani pakasiyana vana dhedhi pavakarega kuuya? Ndava grade 3. Pauri grade 3 uchingoendako kuchikoro? Saka munin'ina wako aripi izvezvi? Aenda kuchikoro. Ari kuenda kuchikoro? Chikoro mobhadharirwa nani? neBhimu. Muri paBhimu? Alright. Saka zvimwe zvakaita semayunifomu nechikafu munozviwana sei nehembe? Kana tangoenda kuMaricho togona kungoda mwawo tondoshakurira mayunifomu neshangu nemabhuku. Munotombonoshakurira vanhu vachikuitirai bhati masakura? Saka kuchikoro unozvibatanidza sei? Ndongoendapo. Kozoti nyaya yawambotaura nyaya yebirth certificate apa uri form 4, wakarejista here unyore? Handina birth. Sei wadhisaidha kuramba uchienda kuchikoro iwe usiri kurejista? Ndangoda kuti kana vamwe vazondorejista ndogumira ipapo kana vabereki vasina kuita purani. Saka vana kana kumbouya vabereki kuzoti vabetserane nemi kuti utore birth certificate, ende kana kurejista kwacho uri kuziva kuti ucharejista sei? Vana kana kutombouya kana mbotaura nezvazvo.
shame. Yeah, so ndezvipi zvaungati ungada kubatsirwa iwe nemunin'ina wako ari Grace? Ndoda kubatsirwa kuvakirwa imba yekugara Saka iwe ndomamunotorara imomo? Ndomumba menyu? Musingatye manheru? Taitozvijairisa. Hey. Shame. Saka mati muri kuda kubatsirwa nepekugara? Nezvipi zvimwe? Nechikafu. Nemari yekurejesta. Yoti urejeste nekutora bhethi kwachona? Ya, hama dzangu ndofunga muri ngozvinzwira, muri kuzvionera mwana wandinaye panapa. Kuno kuchiredzi handiti? Kutriangle, area yetriangle Chiredzi. 25 kilometers I think kubva panapa kupinda mutriangle. Kubva panapa panonzi paUswaushava kuminda mirefu handiti? So imhuri yakangosiyiwa, vanhu vakatongosiyiwa, vabereki havasina kufa, variko vapenyu, but ndozviripo paground. Hatigone kuti nekuti vabereki vakaita zvavakaita vakaramwa vana tobva tangovaramwawo. Indatouya kunoku kuti tinge tiri tinobatsirana navo. Onai pari kurara mwana musikana, vana 2 vanogara panapa. Chinova chinhu chinoshungurudza, chinhu chinorwadza. Amen. Ngatibatsiranei nevana vane influence uye kuti vana vatore mabhethi. Uye ari tori form 4. Shungu dzaainadzo dzekuti dai tauzirina ndodzamutumwa kuti ange ari anosvika form 4. Kunyange upenyu hwanga wakaoma, achizoendesa kuchikoro, vachiita zvese, achinoita maricho. Chatakukumbira mhuri yeZimbabwe, ngatibatsirei vasikana vari panapa kuti zvinge zviri zvinoita nani nekukasika. Ave chikumbiro. Kuna vanokwanisa kuti vana ava vaone because vabereki kutosvikawo zvinezvi vasati vatora mabhethi kureva kuti havasi kuda, havasi kutobatika, but vada kuti vanyore O level. So ngatibatsiranei kuti vana ava vange vari vanogadzirwawo ramangwana. Chandafarira zvanguka ndechekuti lolo wakaita chinhu chakanaka. Hauna kudhisaidha kusiya chikoro kana kutendera kuti situation inge iri inokukanganisa kusvika wasvika form 4 kubva uri grade 3. Ipapo wakaita chinhu chakanaka handiti? Tichabatsirana kuti zvinge zviri zvinokurerukira iwe pamwe nemunin'ina wako handiti? So mhuri yeZimbabwe, kune vanoda kubatsirana nesu, nhamba ndodziri ipapo. Imi mune foni here panapa? Hatina. Hatorina foni. Foni tinotozotaura nevemumaraini vatakataura navo kuti tinge tinosvika panapa, ndo vatinenge tichitokominiketa navo. But honai imba iri kugara vana futi, ndo imba yavo yavanotogara iyoyo. Zvinhu zvakangooma handiti? Zvinhu zvakangooma. Ora lolo chirega kuchema handiti? Tinovimba kuti vanhu vachauya kuzobetserana nemi vachibva kwakasiyana siyana handiti? So ndomamiriro akaita zvinhu. Hameno munofungeiwo nenyaya iri panapa, tisanyanyotaura mazwi akanyanya, ngatingei tiri tinonyanyisa kubetsera vana avo, because mazwi ega haana chaanobatsira. Comment section kunyora tichituka nekusvoora hazvina zvazvinobatsira. Tikasvoora tikabva tarega kubatsira. Kana kunyora kuti ndarwadziwa, zvakanaka, unenge warwadziwa, but panapa kurwadziwa kwedu ngakunge kuri kune action. Susu tabva kuHarare almost over 400 kilometers tichiuya panapa. Mamiriro akaita zvinhu pamba panapa haana kuchipa. Kunyange nevamwe vatataurira navo vemumaraini vari kuti vana vakura upenyu hunorwadza ivava. So ngatiitei tiri tinorerutsirawo vana, especially uyu akuenda form 4 ange ari anoendawo form 4 yake zvakanaka. From Uncle Sain nescientific crew for now.